Tinokwasai muri Zimbabwe. Nhasi rimwe zuva sezvinotaura Shumba. Nhasi tiri mumusha uno wechitungwiza. Nhau iri muno yakaoma. Munotondera tiri kwaMusami kwagogo vaya venyoka. Gogo kwaMusami, gogo vainetswa nenyoka yavo vachiti nyoka iyi iri kuvananzva makumbo. Nyoka yaita zvakawanda wanda. Nhasi uno muchitungwiza ngoma ndiyo. Tina gogo vari muno zvakare. Vari kunetsekanawo nenyoka. Nyoka iyi havasi kuiona, havasi kuziva pairi, asi vari kutya kurarambamawo vachiti mba mune nyoka. Zita rangu ndinonzi Edwin Shamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndinogara kuchitungwiza pa38 asi ndatambura namakumbo, ndingangoti muviri wese. Daiva munhu aitendawo kuSouth ndikatovakawo imba ino neJoni, asi ndakazoisirwa chitsinga chokuti ndakanosvika kuSouth kwacho ndodonha kaviri kese ndichipuwa makirashi. Nanhasi ndine mamwe ari mumba umo. Zvino nanhasi handikwanisi kufamba. Kana vana vangu zvinhu zvavo zvakangomira, vanga vari vanhu vanga vachitodhiraivhawo matiraki, mumwe achitova netiraki yake. Asi iko zvino ndikakudzai kutoti sadza riri kutonetsa kuwana. Sadza rokudya iyeyo aiva kuyo mukomana uyu. But akatouya achichema kutoti mama ndipeiwo mari ndiuye. Ndobva ndataura nemumwe mukoma wake ndokubva auya. Noupenyu hwakandiomera, moziva kunonzi kuoma. Haiwa, ndakaomerwa noupenyu. Saka tiri kuti imimi sekufunga kwenyu chii chaizvo chiri kutora nzvimbo? Ini chiri kutora nzvimbo, ndingangoti kurudzi rwokwavo pane vamwe vane zvikwambo. Rudzi rwekumhuri yamabereka. Kune vamwe vane zvikwambo. Ko tanzwawo zvakare kuti munombonanzwa nenyoka, zvakamira sei? Kuda hangu ndinonanzwa ina handizizivi, but pane mumwe mwana womukoma wangu aiva muno, asi musoro wake wanga usina kuita zvakanaka. Akangomuka akafa, akangofunda maoko kudai. Ndiri kungonzwa kuti muno munonzi mune nyoka. Handizivi. But imimi hamusati mambo... Handisati ndaiona kubva zvandakanzwa kuti... Kana kurota kuti pane nyoka kana? Handina. Kana mubedroom ndinototya kuvatamo ndichitoti kuna pamwe ndorumwa nayo. Ndatongowata ipo pano. Saka imimi gogo tiri kutaura kuti muri kubhilivha kuti mune nyoka zveshuwa? Ini ndinotenda kuvana vangu havasi kusevenza neni. Kuda ndo yakatobata kana vana vangu kuti sei vasingawaniwo mabasa. KuJoni vamwe vanongosevenza, vanodhiraivha matiraki vana vangu, asi havawani basa kunze kwomumwe chete. Ndingangoti ndo first born, but maivo uyu ndo vakuru asi vakashaikawo. Iye ndiye first born, ndiye anotomboti
kana tiri kuno dzimwe nhambo akasunungukawo anokwanisa kutibatsira. Vamwe tu vese ava vakangogara, mumwe anotova netiraki yakanaka inofamba zvese, asi hawani kana mabasa okunzi ahaiwe, hazviiti, kungogara kudai. Nekuti chandipa kubvunza kudaroka nauye kuti imi munogona kunge muchinetswa nenyoka, uyezve sekutaura kwamuri kuita kuti munogona kunge muchitya kuraramba menyu, kashoma kakuti kana dambudziko riri kwamaroorwa ringe richikunetsai kudaro, imi muri mutorwa kaini. Saka dzimweni nguva kadambudziko rinogona kunge riri kutori kwakudivi kwenyu zvakare. Makambofambo here muchinzwa kuti vanotaura vanenge vachiti chii? Ndinongofamba kwandinofamba, asi handina hangu chandakanzwa chekudiviro kwangu. Handiziviwo, nokuti musha medu zvokwada musina kana munhu. Vana baba munini, vana baba mukuru vese vakashaika. Nekuti ndikufungidza kuti pamwe pamwe pamusruda yenyu unyasoti tsanangurira kuti mungasvikire kutotama bedroom renyu kuti hancharara mubedroom nokuti ndiri kunzwa nevana kuti pane nyoka panapa. Ko nyoka yacho kana iri muno mudining, imi muchirara muno mudining, munogotizei kubedroom? Aiwa, ndinotiza ndichivatawo nevana. Kana ndikabatwawo ndoridza mhere vachindiona. Zvino ndikaridza ndiri gogo kuzowa ndikawouya ndenge ndatofa. Asi tikoona kegogo pane zvimwe zvamuri kuti wanzira zvamusiri kuda kunyatsotaura, nokuti mukatitsanangura imimi zvinoita kuti tizive kuti tiri kutangira papi. Asi ndo zvandinotoreva pamberi paMwari chaipo. But inini mubvunzo kunoti sei muri kutiza mubedroom? Bedroom hamuna problem, nyange mukarara mubedroom menyu. Dambudziko kana riri pamusha penyu, nyange mukatonorara mutoilet umo, chinhu chichida kuuraya chinongokuurayai. Ndinorawo tiri tese kudai tine vamwe. Asi ndinovimba pane zvimwe zvamakanzwa zvamunogona kunge henyu musiri kuda kutitaurira, asi makatonzwa kuti pane nyaya yakadai. Ini handina chandinokuudzai ndechekuti pane munhu akandiisa chitsinga apa pamunoona apa. Handiti achifunga kuti ndinoti ndachiwanira kuJoni, asi ndachiwanira muno. Saka ndakagara mazuva 3 ndiri pano. Rechina ndorandakasumuka ndoenda kuRoadport. Pandakatenga tiketi kwakuisa zvinhu mubhuti, pondotipinda mubhazi ndopandakachinzwa gumbo richirwadza. Ndakanosvika kuChivuku ndazvimba gumbo, ndisingachambopfeki kana pata chaiyo, ndichingofamba netsoka. Ndikanosvika ndikanorapwa. Ipapa pakaita chikomba apa, pakaita chikomba chakachine mvura dhaki green yainhuhwa singaiti. Ndikutaura yavadiwo futi kuona munhu anenge achizvishandira achiita tunhu twake. Munenge matoparawo zvakare mhosva. Saka ini chivimbo changu chaiva chokuti ndiise siri nyumba mangu. Ndaida kutotengawo kana kwana kunonzi kwani naiwo kuziko. Ndichitoti ndodawo pokugara pakanaka panapa padiki, ndodawo pakanaka. Asi zvese izvozvo zvakakona. Nekuti dambudziko parongode pamibvunzo inini ndepekuti tikatarisana nevana venyu, kana vana vari kusangana nematambudziko, vari kusangana nawo hongu, asi hamufanira kunge muchisangana nematambudziko anosangana nevana venyu, nekuti hamuna rudzi nevana. Imimi dai kunzi ndimi mega muri kurwara, hani muri pabata, ndimi mega muri kurwara, zvinhu izvi hazvisi kunetsa vana, fine. Vana venyu vari kurwara, hazvisi kunetsa amai, fine. But paakundinetsa inini paconnection yekuti imimi muri mutorwa, vana venyu
voita dambudziko same nemi, ipapo panogona kutipa mibvunzo kuti ko chii chaakuita sei chaakuitika. Ongwaro yavanodaro havo, hatingarambe zvinowanika, asi kashoma kuti zvinoitika, asi kashoma. Handiti muri vabatsiri vanangu Ongo mongoonavo kuti chivo kwandiri. Aiwa, panonzwika. Regai timbokurukura nevana tinzwawo kuti vanoti kudini. Ndinoitwa Beverly, ndiri muzukuru wagogo. Dambudziko riripo nderekuti gogo vari kurwara nemakumbo. Saka vachirwara kudaro takambofamba kwatakafamba. Tobva tanonzi dambudziko riri pamusha pamunogara. Mumba mamuri kugara ndo mune nyoka irimo. Saka zvinoda kuti pasvike vabatsiri. Either inini kana kutsvaga vamwe vabatsiri vanokwanisa kubatsirai. Ndo pane dambudziko. Saka vangafamba kwakawanda mukaita sei muchitsvaga rubatsiro, asi kana pasinosvika mubatsiri mufe makapora. Ndo zvavakataura. Saka indoonawo kungewo nyoka yacho inenge iripo. Sei muchiona sekudaro? Ndiri kuona kuti tafambawo zveshuwa. Kwatafamba izvezvi yava 4 years. Hapana kana change. Havasi kupora. Plus vana vacho vasiri kushanda kusanganisira nesu. Takatonza mumbofe makashanda makawana mabasa. Kunze kwekuti pamba pagadzirwa. Saka ndokuona kutoitawo kana kuroorwa chaiko hawo toroorwi. Saka ndiri kuonawo seizvozvo. Plus pakurara ndinorota ndichisangana nemurume almost every day. Saka zvinhu zvinochitongondinetsawo zvozvo. Ndoonawo kungewo zvechokwadi nyoka yacho pamwe iripo. Kuchechi kwatakafambawo. Kuchechi kwatakafamba. Ndakatonziwo zveshuwa iwa ukwanise kutoroorwa kozitori mukadzi wechikwambo. Nyoka iri kutokushandisa. Izvo zvandakaudzwawo. Saka wane kurota kwandichiita ndoonawo ngechokwadi. Ndinotsvagawo rubatsiro ipapo. Ndakangoudzonzi iwe uri mukadzi wechikwambo unoshandiswa nechikwambo. Uya kwamatoita kuchechi chatotsamwa. Izvezvi ndiri kuona iri nyoka yacho itori pasi pemubhedha. Saka mbuya wangu wokubvawo pataudzwa izvozvo kuchechi havanozombodawo kurara kana mubedroom macho. Ndobva toti ndakutya kurara mubedroom. Ndogona kurumwa nenyoka ndiri ndega imomo. Noti kufa kwakatanga. Kosi kufa patina mainini vangu vakangomuka vakafa munomba. Vasina kumborwara, takatoenda kunorara tiri mubedroom vari muno mudining hall. Vairara vega mudining. Tanorara makusiyei ndo patakatongomuka munhu afa, asi takaparadzana munorara ari munhu ari right. Vana vamboti ndiri kunzwa papi. So pakufamba kwatakaita takatodzonzi akadzinywa nenyoka yacho iyoyo. Ndo yakamudzinya. So mukanonoka kuzvifambira zvandakambotaura inogona kudzinya futi umwe munhu akafa. Saka ndo zvakunetsawo kuti ambuya vangu varariwo mubedroom vari kutyawo kudzinywa nenyoka yacho vari vega vemunhu. For sure maronda acho aitoda sei aitobudawo. Vakati plus futi muchaita maduhwani kunge munhu akatsva zvezvi. For sure vakangomuka vakati kunge munhu akatsva seidresera. Mino zvakangobudawo. Zvichimbonzi nyoka iyi ndeyani? Ipapo ndo pavasina kutsanangura ipapo. Zvainzi nyoka iyi inopinda manheru. Handiti? Ayo, ava vanga vakutsanangura vamwe. Wekutanga hana kutsanangura kuti inopinda manheru. Anga angoti ndinokwanisa kuuya ndikubatsirei. Asi ndikuda mari yakati. Mari yacho munokwanisa kundipa hafu yenyu. Then imwe mozopedza ndapedza basi. Saka pamari yacho ndo yakabva yashaikawo. Ameno mukoma zvamukade kutaura pamusoro penhau iripo. Inini ndoitwa Dylan Muridzo. Ndini last born. Ndo mama wangu. Zvandingada kutaura hangu zvezvatotaura zvikatopera.
ndoti ndonawo yachiri kuitika yatsanangura nemuzukuru wangu. Imimi semwanakomana muri kumbotsawo here matambudziko saataurwa nemuzukuru kuti munogona kurota muine mudzimai? Ndaisangana nazvo avo achirota. Zvinoitika zvakawanda here? Mazuva ano handichazviite. Asi makaroora here? Mudzimai wangu ndiye amupato. Taura dambudziko romusana. Musana Auzi umusana here? Alright. Mainzwa nhau yataurika mhuri yeZimbabwe. Tongai tinzwe maonero enyu panhau yakadai so. Ndizo here gogo vari kutya kuraramba mavo, vari kuti mune nyoka, asi nyoka havasi kuiona. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kuramba muchisubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Zita rangu Edwell Neshamba Muyera Shumba. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga.